vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regei tibva tapinda messages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello, makadi zvenyu mukomanashi. Please post for me as hidden identity. Inini mukomanashi ndiri musikana ane 24 years. Uye inini ndinoitawo mabasa ekutengesa muviri wangu. Muchidimbu ndingangoti inini ndiri pfambi mukomanashi. Mukoma, ndakaitawo problem yekuti kana ndikaita weti ndinenge ndichiita weti inenge iine makonye. Zvinhu izvi zvakatanga kuitika kwandiri. That was in last year. Saka ndakati ndatanga kuona kuti ndaiita problem yekuita weti inenge iine makonye. Ndakabva ndati regai ndiende kuchipatara nekuda kwekuti ndainge ndichifungidzira kuti maybe ndainge ndabatwa nechirwere chepabonde nekuda kwemabasa edu awa atinoita. Ndakabva ndaenda kuchipatara, asi ndasvika kuchipatara ikoko chakandinetsa ndechekuti after ndaitwa matest ose ema-STI pakabva paonekwa kuti hapana chirwere chainge chakawanikwa pandiri, asi nesi vainge vachitondibatsira vakabva vati kwandiri zvinhu izvi zviri kuitika pauri zvine chivanhu mukati. Saka pandakaona ndaudzwa izvozvo nemanesi ndipo pandakabva ndatanga kufamba kumaprofita. Ndakati ndafamba kudaro ndakabva ndaudzwa kuti ndainge ndakagadzirwa nemukadzi wemunhu. Asi inini mukoma kuti ndinge ndichiziva kuti mukadzi wacho akandigadzira ndeupi handichazivi, nekuti inini nebasa rangu randinoshanda iri ndine varume vevanhu 5 vandaiti ndo mapermanent boyfriends angu. Asi zvandinowanzoita ndezvekuti kana iwewe uri munhukadzi, kana ukaziva kuti ndiri kupota ndichibanana nemurume wako, kana ukauya kwandiri uchida kundituka kana kupopotedzana neni kana kurwidzana neni, ndinongokuudza kuti sungirira munhu wako. Inini handidanane nemunhu, asi chandinongoda imari chete. Saka mukomanashi, kuti nditi ndinonyatsokuziva kuti akandigadzira ndiani, ende ipapo pari kundinetsa kuti ndinge ndichiziva. Mukoma, ndinochema nguva iya yekuti ndinenge ndichienda kuchimbuzi nekuti zvinhu zvacho zvinenge zvichirwadza, kunyanya paya pakuzonoita weti yacho inobuda ende inenge ichipisa kuita kunge iri kubva pamoto. Chinondinetsa ndechekuti ko makonye aya wai asingafi, nekuda kwekuti weti yacho yandinoita inini inenge ichipisa zvekuti inenge ichitondirwadza, but makonye awa anotobuda mandiri ari mapenyu achitorarama. Please ndibatsireiwo, ndatambura, upenyu hwangu hwakaoma nekuti basa rangu nderemubhawa. So kuti ndinge ndichienda kubasa hazvichaita nekuti ndiri kushurwa nekutsva pose pandinenge ndichiita weti iyi. Kunhengo kwangu kunosara kwakasvuuka. Nekusvuuka ikoko handikwanise kuti ndinge ndichizoita bonde. Mukomanashi, mwana wangu atambura nenzara. Mwana uyu handitombozivi baba vake nekuti nhumbu iyi yaingovawo nhumbu yandakangomitiswa kubhawa. Saka kuti ndinge ndichironda kuti akandimitisa wacho ndiani, handichakwanise kuronda, handichagoni kana kumuchengeta, handichazivi zvekuita nekuti kufamba kwacho ndazama. Asi kupora hapana kana kupora kuri kumboitika pandiri. Pamwe ndinotombomuka ndichinzwa sekunge ndapora, asi zvinobva zvatanga pandinogara vakanditi ndibve nekuti ndinovaitira noise pese pandinoita kuchimbuzi. Ndinonzwikwa ndichigomera. Mazuva ekutanga ndainge ndichimboitawo nyadzi yekuti handidi kuti vanhu vanzwe kuti ndiri kugomera, asi ndakazoona kuti ndakaura. Vanhu havasi kuziva kuti kurwadziwa kwandinenge ndichiita kunenge kuchibva pai. Vamwe ndinongovanyepera kuti ndiri kunzwa chibereko, vamwe ndo vanongondiseka kuti wakazviwanaka kutora varume vevanhu, asi hapana anoda kuva pfambi nashi. Ndaidawo kutsvaka nzira dzekuti ndinge ndichiraramisawo mhuri yangu. Ndinoziva kuti even pano pacho ndinokwanisa kungogarukwa ndatukwa, asi tukai henyu kana muchindipawo mazano. Vedare, please ndipeiwo mazano ndikwanise kupora, ndibatsire mwana wangu nekuti tinokwanisa kuzotosvika pakufa nenzara. Dai wambouya waona nhamo yandinayo nashi, maybe ndingawanawo help. Vedare, ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndiri kubuda makonye kusasi kwangu. Zvimwe zvinhu zvacho. So ngatitaurei naye mucomment section. Regei tibva taenda panyaya yedu inotevera.
nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukomana Ashi, inini nemurume wangu takabetserana kuti tinge tichiurayisa mwana wedu, asi murume uyu ava kuda kuroora umwe mukadzi. Inini ndiri mukadzi akakura achigara kwaMutare. Zvadaro ndakabva ndazotorwa ndokubva ndaenda zvangu kuBotswana, uko kwandakasvika ndokubva ndawana basa, but basa racho randakawana rainge riri rekushanda mumba. Ndakati ndakashandira vanhu ivavo I think kwemakore anokwana iwo kuita 4, ende pamba pacho hungu paigarika, but vanhu vacho vaimboita vachinetsa sometimes. KwaMutare ndainge ndichidzoka maholidays ose nekuti ndiko kune hama dzangu zhinji, uye ndakati ndichishanda kudaro ndakabva ndasanganawo neumwe mukomana uyo akabva andipfimba. Mukomana uyu akanti andipfimba, inini ndikabva ndamubvuma nekuda kwekuti iye anga ari muZimbabwe seni. Saka pandainge ndakaenda kuBotswana ndainge ndakazviudza kuti handidi kuti ndinge ndichizodanana nevamwe varume vekuBotswana ikoko, ndaingoda munhu anobvawo kuZimbabwe seni. Saka murume uyu paakandipfimba ndakabva ndangomubvuma because iye ainge ari muZimbabwe seni. Ndakati ndadanana naye, nguva yacho yatainge tadanana yainge yatoreba, but dambudziko rainge ririmo murelationship yedu ndeyekuti taiti kana tikadanana taibva tamborambana, asi taibva takasika kudzokerana nekuda kwekuti tainge tichidanana zvechokwadi, but ameno kuti why tainge tisinganzwisisane pakunotaudzana. Asi pakupedzisira takabva tazoita decision yekuti inini naye tinofanira kuti tinge tichigara panzvimbo imwe, maybe tinokwanisa kunyatsokuenjoya rudo rwedu. Saka inini ndakabva ndatama ndichibva kwacho kwandainge ndichigara ndokubva ndaenda ndikabva ndatanga kunogara naye. Zvadaro basa handina hangu kusiya, ndainge ndichingoshanda apa ndainge ndava kugara nemukomana wangu uyu, but at that time ndainge ndatobatira pamuviri. Saka nhumbu iyi payakangobatira inini ndainge ndava kungorwara kusvikira ndazonzi nabosi wangu, kana kuri kunzi uri kugara uchingorwara, I think zviri nani kuti unongouya zvako kubasa kana uchinzwa kuti uri nani, but isusu tinenge tava kusakupa full salary. Zvatinenge tava kuita ndezvekuti tinenge tava kungokupawo half paunenge wakwanisa kuuyawo kubasa. Saka ndainge ndava kungotambira half of my salary. Ndakati ndati shandei nekuda kwekuti ndainge ndava kungogara ndichingorwara, ndakashanda kuda kwemwedzi ndokubva ndasiya. Ipapo inini nemurume wangu tainge tava kugara panzvimbo 1. Murume wangu haana kuzotorawo nguva ndokubva andiudza kuti iye ainge adzingwawo basa. Ndikabva ndati kwaari, manje zvamadzingwa basa, ko tichaita sei? Tarirai muone kuti zvinhu zvakaoma kudai, ko tichararama sei? Apa nhumbu yangu yainge yatopusha, yainge yatova padhuze nekuti inge ichinozvarwa. Murume wangu akabva ati kwandiri achazama kuti ange achimiramira semurume. Murume wangu hongu akatombozama ndokubva atanga kutsvakawo mapeace job ndokubva amboita, asi zvinhu zvainge zvakangoramba zvakangooma because mari dzacho dzataiwana dzemapeace job dzaingova dziri mari dziya dzekuti tikwanise kungotengawo chikafu chemumba. Inini ndakabva ndadzokera ndokubva ndanokumbira uya ainge ari bosi wangu mari yekuti ndinge ndichienda kuskani, nekuda kwekuti sezvo zvinhu zvainge zvakatiomera kubva pacho pandainge ndakabatira pamuviri apa, tainge tisina kana kukwanisa kumboendawo kuskani nekuda kwekushaya mari. Saka bosi vangu pavakaona kuti zveshuwa ndainge ndatova murwere chaiye, ndo pavakabva vazondipa mari. Takati taenda kuchipatara, takabva tasvika tikabva taudzwa kuti mwana wacho wandainge ndakasenga ainge akaita bridge. Takati taudzwa mashoko iwawo kuchipatara, inini nemurume wangu takabva taita stress. Tainge tava kusaziva kuti saka mari yacho yeoperation tichaiwana kupi. Apa tainge tiri maforena munyika isiri yedu. Takadzoka zvedu kumba ndokubva tatanga kutaurirana nemurume wangu kuti toita sei. Apa mwedzi yainge yatofamba kuti mwana uyu ange achizvarwa, yet tainge tisina kana plan. Chekupfeka takanga tisina kana socks zvaro kuti mwana iyeye kana ainge azvarwa painge pasina chekuti ange achipfeka. Murume wangu ndiye akazoya neplan
akabva ati ainge anzwa kune imwe n'anga, hanzi n'anga iyi yainge ichibatsira. But murume wangu paakandiudza kuti ainge audzwa zveimwe n'anga yainge irimo muBotswana imomo, inini ndainge ndisina kuziva kuti murume wangu ainge atotaurirana nen'anga iyi zviya zvebackdoor. But kwandiri takaenda kun'anga ikoko tichiita sekunge vanhu vari kuda kunogadzirisa mwana kuti agare zvakanaka muchibereko asaita bridge. Ndokubvuma kwandakaita kuti tinge tichienda kun'anga ikoko. Takati taenda ikoko ndakazoshamisika tava mudare, zvinhu zvacho zvainge zvava kutaurwa zvainge zvachinja manje. Takati tasvika, murume wangu ndokubva atanga kutaurirana nemunhu uya akati, tauya pano nenhau yekutambura kwatiri kuita. Apa mukadzi wangu asarwa nemwedzi mishoma kuti ange achizvara, asi chekupfeka oro chekumupa mwana wacho kana akazvarwa hatina. Saka tatoti zviri nani zvedu kuti tinge tichingoita sehuku dzadya mazai adzo, tiwanewo zvinokwanisa kutibatsira than kuti tinge tichizvara mwana wedu tobva tamutambudza iye azvarwa. Ndakasimuka ndokubva ndadzokera kumba ndichichema. Apa ndainge ndava kushungurudzika kuti kosei murume wangu apindwa nepfungwa dzakadaro. Ko mashoko awa ainge aburitsa ekuti tafunga kuti tingoita zvehuku inoti kana yakandira mazai ayo inobva yangozvinwira mazai ayo kuti ikwanise kurarama. Takazoti tava kumba mukunotaudzana takabva tawirirana, because iye akabva andionesa kuti mwana uyu wandainge ndakatakura, kamutakuriro kacho kandainge ndakamuita, inini ndinokwanisa kufa sezvo tainge tisina kuwana mari yekuti ndinge ndichizozvara neoperation. Saka mukunotaurirana nemurume wangu takabva tawirirana, tikabva tawirirana kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichitumbura munzwa uyu wainge wandibaya. Mwedzi wacho wandaifanira kuti ndinge ndichizvara ndakabva ndabatsirwa mwana wangu uyo mukomana nekuda kwemhiko dzacho dzainge dzaitwa nemurume wangu. Mwana wangu akangorarama kwe3 days ndokubva afa, sezvatainge tataurirwa kuti mwana uyu achangorarama kwe3 days chete. Mwana uyu akati ashayika, takabva taenda tikanomuviga, but hapana kana wehukama wandakaudza nyaya iyi. Zvavepo izvezvi ndezvekudai, kubva zvakashaya mwana wangu, murume wangu ava kuita mari kumapeace job kwake ikoko, asi kumba haachauyi. Murume wangu ava nedambudziko rekuti ava kunorara kumagirlfriends ake. Izvezvi ava kutoda kutoroora umwe mukadzi nekuti hanzi inini handichakwanise kuzvara. Saka iye ari kuti chinditendedza ka ndiwane umwe mukadzi anokwanisa kundizvarira, sezvo iwewe wava kusakwanisa kuzvara. Kufamba kwese kwandaita ndichiti pamwe ndinokwanisa kuita mwana, iye haasi kuzvinzwisisa nekuda kwekuti mhiko dzacho dzatakabata dzakatosunga chibereko changu. Ndakadyiswa zvakawanda nezvimwe zvandisingazivi kuti ndinge ndichiita mwana, asi zviri kuramba. Mukoma ndodii? Ndongozvifumura here kuti inini nemurume wangu tine mhiko dzatakaita? Patakanoviga mwana wangu mukomanashi pane zvimwe zvakawandisa zvatakaita. Zvinhu izvozvo zvinototyisa kuti ndinge ndichizvitaura. Takati tasvika kumakuva ikoko takabva taudza vanhu vacho vatainge taenda navo vefuneral kuti tinokumbira kuti munge muchitisiya nemwana wedu. Ipapo patakaenda kumakuva, n'anga iya yekuBotswana yainge iinesu ende aiva nevamwe vanhu vaaishandidzana navo. Saka ivo vanhu ava vakangofungidzira kuti ndo vanhu vehukama. Saka vanhu vefuneral police vakabva vatora equipment yavo iya yavanoshandisa kana vachidzikisa coffin ndokubva vaenda nemotikari dzavo. Saka kuzodzikisa kwatakaita coffin remwana wangu mukomanashi, nanhasi kana ndikatanga kuzvibvunza ndinoona kuti shuwa Satani ariko, ende tainge tatopindwa naSatani nekuda kwenhamo yatainge tasangana nayo. N'anga iya yakabva yatuma vakomana vayo ndokubva vanosvuura makavi pane umwe muti. Takashandisa makavi iwawo kuti tinge tichidzikisa coffin remwana wangu. Tisati tamudzikisa, n'anga iyoyo yakavhura coffin ndokubva yati kwandiri nemurume wangu tinge tichiitira weti mucoffin imomo. Mukoma, zvinhu zvainge zvakaoma kuti mwana wako wazvara after 3 days obva afa, wobva waudzwa kuti unge uchiitira weti kumeso kwake. Inini nemurume wangu ndozvatakaita. Akatanga kuita weti ndini.
murume wangu ndokubva azoitawo weti. Takati tapedza kuitira mwana wedu weti ari mukofini kudaro, ndokubva tadzikisa kofini riya kuenda muguva. But mwana wedu takamuviga kofini iroro rakangovhurika, ndokubva tamufushira tikabva tadzokera kumba. Iye murume wangu mapiece job ake aanoita mukoma haasi mapiece job anomboshamisira, mapiece job anongoitwawo nevamwe vanhu vasinawo zvikwanisiro vari kurarama vari muno muBotswana. But mari yaanoita mukoma Nashi pazuva anokwanisa kukubatira kana mari yekuti unokwanisa kutotenga motikari. But ndinoziva kuti mari iyi iri kubva kupi. Pese apa ndainge ndisina kana basa nazvo nekuda kwekuti ndainge ndazviudza kuti murume wangu zvandamira naye pamatambudziko ose aari kusangana nawo iye anofanira kuti ange achimira neni. But iko zvino mukoma Nashi wacho wandaiti achamira neni ndiye abva andipandukira. Ndinorwadziwa mukoma Nashi, handisi kurwadziwa nekuda kwechihure chake, but chiri kundirwadza ndechekuti iye ndiye ava kutotanga kuputsa mhiko dzacho dzatakaita. But mhiko idzi dzatakazoita hatina kudziita tiri kun'anga kwete, takazodziita tiri mumba medu kuti tarisa uone zvatakaita kuti inini ndasacrifice chibereko changu. Saka iwewe semurume chindivimbisawo kuti hauzofi wakandirasisa kana kundisiya. But iye ari kuti kwandiri handisi kuzokusiya, ziva kuti iwewe ndiwe original mukadzi wangu. Vakadzi ava vose vandiri kusangana navo inhau dzekuti ndiri kuda kuti kana ndikangokwanisa kuti ndinge ndichingoitawo mwana mukomana, nekuti pari zvino hongu kunze uko ane vamwe vana vasikana matwins. But vana ivavo vakambotanga vachinzi vana vakomana pasikani, but musi wekunozvarwa vakabva vabuda vari vana vasikana. Saka iye ari kuti please ndinzwisise, kana ndikakwanisa kungobata mwana mukomana uyo wekuti kana iwewe neni tikazofa ndiye anozosara achigara nhaka yedu, handizofi ndakapinda mujira neumwe munhukadzi zvekare asiri iwewe. Mukoma ndo nyaya yangu yandiri kusangana nayo, zvese zvandinoda mumba ndinazvo. But dambudziko riripo nderekuti handina wandinokwanisa kuti ndinge ndichisheya naye matambudziko angu, nekuti kuti ndinge ndichisheya nyaya dzose idzi nehama dzangu kana kuti shamwari dzangu ndinenge ndava kutozvifukura hapwa. Ndiri kutya kuti kana ndikazvifumura maybe zvinhu izvi zvinobva zvapanduka inini nemurume wangu tikatanga kutambudzika. Please ndibatsireiwo kuti murume wangu ndingamuonesa sei kuti iye zvaava kuita ava kutondidzvanyirira. Kumashure uko ndainge ndakamboti ko zvatiine mari ko tadii taita zviya zvekuti tinoendesa maspams ako tobva tatsvaka munhu wekuti anosenga nhumbu iyoyo iwewe nemunhu iyeye musingazivani. Kana mwana wacho azvarwa tobva tangotora mwana iyeye, but iye akabva ati hazvigoneki, maspams acho vanenge vachimaburitsa sei mandiri. Inini ndiri kuda mukadzi wekuti ndinoumba naye mwana, kana tikakwanisa kuita mwana mukomana iye mukadzi anenge andizvarira ndinobva ndamupa zvacho zvaanenge achida, inini ndobva ndatora mwana wangu ndobva ndadzoka kwauri. Mukoma ndo nyaya yangu, sorry nekuzorebesa. Vedare ndo message yandatumidzirwa navanzvadzi vedu. Panotyisa ndeapo pekuti hanzi takavhura kofini remwana ndokubva taitira weti mukofini imomo. Nai vanhu vedu we, zvimwe zvinhu zvacho so zvakangooma hazvo. Asi ndo message yavo. Please ngativabatsirei mucomment section. Voreurura here kana kuti vongoramba vakanyarara? But pavari kuchema napo hanzi depression ndo yandiri kutya kuti inokwanisa kuzondiuraya, because most of the times I am just alone, handina wekushare naye maproblems andiri kusangana nawo. Ndo mamessages andanga ndakakubatirai vadiwa vateereri. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.